Mirume inoimba atori patari panuki. Hallelujah. Hallelujah. Nati Jesu kana mambo ndinzwa Jesu unotoziva. Zvichaitika kumberi kweduko. Hallelujah. Unotoziva zvichaitika zvisati zvaitika. Nokuti akagara zvake achidya navadzidzi vake panguva dzemanheru. Unotovaudza kuti varume takagara takadaika. Aripo pakati penyu apa. Uchatondipanukira. Hallelujah. Utobvunza kuti imi nokufanira kwataita nomurume uyu varume nebasa rake ratakaona mabasa ake manakiro akaita varume tine zvakawanda zvakanaka zvokupura pamusoro pake povari kuona mupanukira chii chiri kuitika vakatanga kunetseka pamusoro pavo ndini here zviganzino kuitira kuti ndini here mwari zviganzino uyo oti ndini here zviganzi aiwa uyo John nokokoti ndini here Bartholomew nekukoti ndini here konzi aiwa aizve wozombosvika konzi aiwa wandiri kutodla naye mundiro imwe chete iwoyu. Haleluya. Ari padhuze neni iwoyu. Ndiye mati yangu iyoyu. Ibasa. Pane zvinogona zvikanga tinge takabva asi tiri padhuze aripo padhuze neni patitori mhandi. Saka kwanzi zite seiso udzidze nyeredzi kuti nyeredzi ipa inosvika ndichinomira pa harina kusvika kumira pamhandu here. Asi nyange yamira pamhandu Jehovha zvaanoita pakurarama kwake mani ndozvinoshamisa. Ingadzima nyeredzi panguva iyoyo asi iwe nekuti une zodzo yaMwari iri pamusoro pako nyeredzi yako haidzimi zvachose inonokusiya mumba muna Mwari. Haleluya. Inonokusiya panzvimbo ina Mwari, inonokusiya panzvimbo ine ukuru ine utungamiri hwawadzidza pamusoro pezvako. Haleluya. Tiri mukati menzira pakufamba kwedu, nzira yatinayo inorema asi inoda kushinga. Haleluya. Daiva chenjeri vekumabvazuva vakadzimirwa nenyenyedzi vachisvika pamba paHerodhi vakapera simba kuti nyeredzi yadzima vakatodzokera kwavakabva nokupinzira vakanga vachiiziva. Haleluya. Havangadai vasina kusvika kuna Jesu nokuti vati nyeredzi yadzima tochidzokera kupi? Patabva tatoshayiwa Jesu. Haleluya. Yadzima nyeredzi todzokera heduzvi. Asi vakaita mwoyo murefu vakabuda vakati regai tiine tinoita sei? Tinomutsvaga. Apa vakaona zvokuti tochida kunomutsvaga zvepakufunga kwavaona kuti nyeredzi vakanga vasingachaiona. Asi nokutenda kwavakanga vari kuri mukati mako kuti tichamuwana. Kumusoro kudeka vakatotarira kuchitoona kuti zvechokwadi vanaona kutenda. Nyeredzi iyo buda iyoyo onekwa. Teverai vana fambi. Haleluya. Mukadzidza zvakanaka nyeredzi haina kutanga kungotungamirira machenjero ekumabvazuva. Haleluya. Nyeredzi yakatombotungamirira vana vaIsraeri vachibuda munyika yeIjipita. Haleluya. Nokuti shoko rinoti pakufamba kwavo masikati vaitungamirirwa neshongo yegore, pausiku votungamirirwa nenyeredzi. Haleluya. Asi pane nguva yaitodzima nyeredzi, pane nguva yaitoshayikwa shongo yegore nechikonzero chei vakanga vachitotadzawo vari pakufamba here. Haleluya. Panguva dzavanotadza zvaitodzima shongo yegore haichaonekwi, nyenyedzi haichaita sei? Haichaonekwi. Votogara vachitodemba asi Jehovha vatomuona munhu vanotozviziva kuti Mwari ndimwari wakanaka. Mabudisira atiita muIjipita varume right, nzara taiona tinayo asi zuva nezuva tinodla nokumwa isu hatimofi nezhara isu. Asi vanotochema kuti mana every day. Nai vakomana every day yemana tisatombodza gariki neacha kunangirirwa. Nai vakomana votofunga gariki neacha kuti apa makanga muchitambudzika muri kunzvimbo yamuri koko asi kuvatimbatigwa zina kuita zvakanaka. Vanhu vakaita sei? Chinodiwa mwana munhu chii chezvo? Votozvishaya marombo kuti vorai timbogara panzvimbo inoyi. Kuenda kwe40 days kuenda 40 years. Hallelujah. 40 days to 40 years. Each day is a year. Each day is a year. 40 days to 40 years. Muri pakufamba. Nechikonzero chei? Chekusagona kuitira Mwari zvakanaka. Chekusagona kururama. Chekusagona kuita zvinhu zvinodikanwa naMwari. Kwaisa wakushwa
Amen. Kana mtumwa achinge azouya ndinomira naye. Haleluya. Vamwana vari kutenda kwakaita seko. Haleluya. Unaverema makutenda kwokuti mutumwa akauya zvachirizezi ndinomira naye. Haleluya. Ndinomira naye mutumwa akauya baba. Haleluya. Aiwafana nguva yekuti unounga chiratidzo chokuti rufu rwauya urwu. Haleluya. Takagara tiri panzvimbo inoza izvozvi. Haleluya. Tototarisa totoona kuti nzira yedu ndiyo iyi yakatotarisana nemoto uyu. Haleluya. Imwe ndiyo iyi yakatotarisana nokuponeswa noupenyu husingaperi. Unofamba panzira ipi yaungasvika? Haleluya. Iwe pachako unozoona uchifamba uchisvika panzvimbo ipi, panzira ipi, wakamira sei? Haleluya. Unawo here makwalities okuinda kunzvimbo yeupenyu husingaperi? Haleluya. Kwezuko kune makwalities, kune grading. Haleluya. Avakotsvaga basa kuZimbabwe unofanirwa kutowana ma-A nema-B nema-C. Ukatoita D watofoira basa uriwani. Haleluya. Inyaya yegrading. Haleluya. Wotozoona haiko zvina hazvishandi O level takutoda A level tichizoinda inonzi chi diploma. Haleluya. Tobva padiploma takutoda vane madegrees, mamasters nemabachelors tichitoenda. Haleluya. Ko iwe une masters here, une bachelor here. Haleluya. Kuti uwane basa iyi. Haleluya. Apa panotoda nyasha dzaMwari. Kwezi kwatiri kuendako hakuna mabheta anotimirira. Uko hakuna bheta anokumirira kuti uyu haai pasingapi. Nokuti chichezuva nezuva chaunoita chinonyorwa pasi. Haleluya. Pane kamera rinenge ritoriko rakatokutarira. Zuva rimwe nerimwe richitorekodi. Zvokuti rimwe zuva unombosvika kotonzi okay, handiwe replay. Kuti vanhu vachitoba zvako. Hatisati kwahamira uyapano. Yasa apa zvoona. Ndiani? Mukadzi wako uri mumwana. Asi mukadzi womutungamiri. Kutoti nai baba. Kochi. Sanguva zvemashoko bedzi chamira naye mutumwa. Ibasa guru roda kuitwa. Modiverengera bhuku yamuti manye manye roda kupedza nepevamwe. Pane vamwe vari kuda ndamboona mamwe vachiratidza kuti vanoda kukwira nemutumwa manje manje papa. Saka yakatonaka kutana. Tinosimuka nayo pa12. Vakati vanyeverwa pakurota naMwari kuti varege kudzokera kuna Herodhi, vakaenda kunyika yavo neimwe nzira. Haleluya. Hanzi Herodhi akati chinge here munotsvaga mwana, kana muchinge mawanda mudzoke mundiudze kuti mwana taita sei? Tamuwana. Neniwo ndigoenda kunomunamatawo. Asi shoko raJehovha rinotosvika kuvachenjeri pakurota. Musadzokera nenzira yamafamba nayo. Haleluya. Ndati musaita sei? Musadzokera nenzira yamafamba nayo. Woite rimwe shoko romuprofita mutana mune imwe nyika. Ochitumwa kubva kune imwe nzira achida kune imwe nzvimbo kune umwe muprofita. Wanzi nzira yamafamba nayo kana uchinge wafamba pakuenda. Usadzoka nenzira iyi. Haleluya. Usadzoka zokuda kunzvimbo iyoyo. Iye akanoita kana sezvakaudzwa. Asi akasvika pamba pasina muridzi wepamba akanosvika vanoudza shoko rakanga atumwa naMwari kunzvimbo iyoyo. Atumira shoko rakanga atumwa naMwari akabuda asina chaana sezvakanga arayirwa nemweya mutsvene. Muprofita akanga ari kunzvimbo iyoyo. Haleluya. Iye akauya akati sei munhu waMwari asina kurinda aenda asina kudya. Akauya akamutevera akawana akagara pasi ake pamumvuri womurivi nedhongi rake akagara apa. Akanosvika akati hei murume, shoko raMwari rati iwe chii? Haungaindi usina kudya, ko sei usina kudya? Mwanzizoka uri. Akati shoko raMwari rakati ndisandla, zvikanzi ndiri muprofita. Haleluya. Vatoripo vanhu muimba yaMwari vokuti ivo vatoriwo vaprofita, vatoriwo vadzidzisi, asi havatoriwo basa
uchafa hausviki kwawabva. Haleluya. Hausviki kwawaita sei? Nenyaya yekuteerera shoko. Haleluya. Hausviki kwawabva. Achibva achinobuda achienda akanodyiwa neshumba akanourawa haana kudyiwa yakamuuraya vakamuwana shumba yakagara padhongi rakagara munhu akafa. Haleluya. Nekuda kweshoko rokusateerera zvatataurirwa nemweya mutsvene kuti famba wakadai. Vachenjeri vakabudzwa kuhope vakati musadzokera nekumba kwaHeroti. Vakatosiya nzira inoenda nokumba kwaHeroti vakatodzokera. Haleluya. Ukadarikira nayo uchiiverenga payaperera ipapapo inototaura kuti zvino Heroti akataura kuti anyengedzwa nevachenjeri vekubabvazuvawo akati zvinonoita sei zvochitanga manje kuchitsvaga vanakomana vakaberekwa pa2 years dzadarika vavo vachenjeri ava kuti havasati vamwana asi pane pa2 years pane vana vakomana vose vari kupanzvimbo inoyi ngavafe vose. Haleluya. Vose ngavafe nechikonzero chei ndimambo wakashata. Haleluya. Ndimambo wakaipa unoda kuuraya gumwe rudzi rwakanaka rusina mhosva. Haleluya. Titori navo vamwe vanhu mukati memarudzi kwatinoberekwa vasingatodi zvakanaka pamusoro pedu. Vangwarirewo vazive kuti vanhu ava variko. Haleluya. Nokuti Heroti akanga ari mambo wavaJudha, Jesu akanga ari mutungamiri wavaJudha ivavo. Vana vaIsraeri ivavo. Haleluya. Akanga ari werudzi rumwe chete irworwo. Haleluya. Saka mumadzinza nemumarudzi edu arinotobereka variko vasingatodiwo zvakaita sei? Zvakanaka kwatiri. Asi rimwe zuva uzvizive izvozvo kuti kana uchinge wazviziva kuti variko uzive kuti unovakunda sei, unovadzveka sei. Pane basa rekuwanda, pane kwekutizira. Haleluya. Pane kwekuita sei? Pane chiedza, pane nyeredzi inofanirwa kuti irondwe iteverwe. Haleluya. Pane nyeredzi inofanirwa kurondwa iteverwe kuti zvinhu zvedu zvirambe zvaita sei? Zvakanaka. Kuti shoko redu rikure matiri. Haleluya. Ini nhasi ini ndataurisa. Haleluya. Kutaura kwangu ndataurisa ini ndataura zvokunyanyisa asi manje musavara zvendandiodisguisa musi muri badzi. Matugamire ndova ndachiwawo nyatsa kudai.